Daunya yakamangara na Daphnis Zanina anogara kuwadzana Patrick achimangarira Nixon Fatachi uyo anogara kwamungati iri nhau yekuti ari kuda mari yake 2,500 yakanga abhadhara achitenga rendi kuna Nixon Fatachi ndonhau yendoya naye kudai. Tichakumbirawo Daphnis Zanina simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mumashure. Ini Daphnis Zanina ndinopika pamberi pedare zvose zvandichataura chokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi ndokumbirawo Nixon Fatachi simudza ruoko rwerudyi. Ini Nixon Fatachi ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndinotendesa ruoko pasi ndakumbirawo Daphnis Zanina ziso dare chingi tasatisa kuti unomhangarira Nixon Fatachi makagara henyu asi izwi rakasimukira. Ini chasakisa kuti ndiye ndichimhangarira ndandakatengeserwa stand Fatachi. Saka ndakange ndatora nguva ndisina kuvaka pamba mbecha 5 years ndisati ndavaka. Saka mwedzi yapfuura pasera ndopandakaona paiswa waya. Ndokuuya ndichibvunza kuti ko waya ndeani inini kusatovaka kunge kwekuti handisati ndawana mari ndokutotsvagawo mari yekuti ndivake. Ndopavakati ivo panzi paiswe waya nemukoma wavo ndokutaura kwavakaita handiziva kuti chokwadi here. Saka ndichivabvunza kuti saka toita sei havana mhinduro dzinobatika dzavakandipindura. Ndosaka ndakazouya kunoku ndaona kuti naivo hatisi kugona kuti tichaudzane zvokubatsira. Mafunga makatenga mari 1,900. 1,900 ndiyo mama makabhadhara. Mama vamupa mari ringi? Ndakamupa mari ndokunotarisa 2020. Na 2020. Yes. Nixon Fatachi ndikugoni hanzi ndoda mari yangu 1,900 yanga vamupa muchivatengesera mama vatengesera seni. Ipapo vanditonganira kuti pavakaandifonera vachitaura nenyaya yewaya ndakati mini waya pane nhau dzekunetsa pamukoma ndo wakaisa waya. Saka ndaitoona kuti nhau dzacho dzinoita sei dzinopera sei. Funga kwandifonera musi wa16 ndichitoya kuno kudare ndikati kana muchida kunzwa uyai kuno kupi kuti handinyatsonzwa avaifunga kuti ini ndakaita sei ndakatengesa kuti lendi ndo paipa tanga takamira pamakauya Patete wakanga pasina zvino. Saka wanga watotengesa pesa. Pakamimba inosvika. Andakabvunza ukanga unedzipa 1, 2. Hauna kutaura kuti ndakatengesa futa. Ndakatipa pakusvika pamugano pachibvaronga kuzvavabvunza. Pane vamwe vedzimba mbiri vatakati vauye zita ndinabvunza wakati kuri Masanga ndo vamwe vakatengeserwa vakavaka vakatengeswa naNixon. Saka ava ndakagara muchida munoenda kwaSabhuku kana kuti ndakaita sendakatengesa. Unoenda kwaSabhuku neti Sabhuku ndiye akavatengesera. Aiwa kwaida kunzwa chokwadi kuti ndakatengesa. Sachivaudza chokwadi ava varapa ndakuti vatarisewo vaudze chokwadi. Handina kutengesa zvinhu zvakangoita. Ndati vaudze chokwadi chekuti ndakakutengeserai ndichida kukubirai mari yenyu ndichikutengeserai vanhu vasingatengeswe. Vaudze kuti ndakatengesa. Taura wega unozviziva chokwadi.
ndakakutengeserai pasingatengesi. Unopedza itorechezi Haritengesi. Saka chingangochiwa muno mudare netsi. Nyaya yekutengesa iyo. Takamba tichinetsana patakadetsana napoma panyaya yenzvimbo. Hapafuti taakuita. Ndizvo ndakubvunza. Ndakake chinganochiwa muno mudarewo. Kechitu. Kake chitu. Nenyaya iyi. Kutanga pandakanetsana namukoma nenyaya yegadheni. Nyaya iyi. Nembango pamungati. Uchimbori padare ramambewo. Wozokuswera uchitishandisa. Uri pamombe kudare ramambo. Wozokuswera uchitishandisa. Uri busy kutengesa pasingatengeswi kuchinyepera vanhu. Ava mai avadzorere mari yavo, unovapa mari yavo rini? Ndatonovapa mari yavo rini? Chionishamisa chekuti hauna mari yekudzorera mari yavo asi mari yekubhadhara loya kuti udzinge mwana pamba unayo. Uri kumhanya unobhadhara loya kuti udzinge mwana wemukoma wako pamba. Asi kudzorera mari yavo kabira munhu hauna. Unovapa mari yavo rini? Aiwa, ndamsuda zvozve. Vape mari yavo nekukasika. Ndiri kuvapa mari yavo rini? Anavhota vanakana sendi. Taura nemuwirirano muri tutono vaudze zvautaura zvemuwirirano. Mbichana kutanga lini muchindipa mari kusvika yapera. Tinoda kubva tawirirana kuti mari kusvika lini nekuti mari yangu inini ndakavapa 5 months ndanga ndapedza kubhadhara 1,900 iyo. Saka ndichitarisirawo kuti ndicho chinhu chinobatika pane kuti vakandipa tumari tuma $10 $20 handikureva kuti inini ivo vakaita zvinobatika, ina hapana chinobatika chandinoita. Saka vanofanira kundipawo mari muchidimbu vachindipawo mari inobatika inotengawo kuti ndicho zvinobatika. Taurisai, taura varikutaura kuti mbichana chakaita sei. Hanzi iyo yako ndakupa in 5 months. Iwe chitaura navo ndokupewo zvakazvakati muwirirane kana kurerutsira. Vakanonova changotemwa. Vamwe vachangotaura kuti pakati. Ndikupa maximum 3 madhets ekubvisa mombe yamambo ne$1,900 yavo. Mombe yamambo $800 a month for 3 months. What does that pay? Ndokuti musikanzwa ipere. Musikanzwa yako yakanyanyisa. Ukaona munhu anotsvaga loya ari kunobhadhara loya kwaikoti rekuti adzinge mwana pamba. Mheye ane mari. Mari unayo. Zvako zvokuti anzi hadina mari pana vezvikunyepawo. Dai uri munhu anetsitsika, ichitanga kufunga kuti vanhu vandadyira mari kuno kuti chidyira mari ndichivatengesera masedza asingatengeswe vangani. Wotanga kufunga kuti uyu mwana iro paramudirira ndisiye mwana agare pamba. Kuti uri kumushungurudza nanhasi. Kamwana kadike kanezera iro kachiramba kachingodzoka kuna mambo. Ndokabatsira neini mambo? Kuita sokuti haana baba. Ndipe madheti matatu e3 months. Abhadhara mari iyo. Itospread mari over 3 months. You know the best that I can do kubatsira. What will it? Wait. And this is 3 months.
handizvoni uri kunobhadhara loya kudzinga mwana pamba. Saka iwe kana uchikwanisa kudzinga mwana pamba unobhadhara loya une mari. Umbomira zvaloya mbichana umbokava apedza izvozoendera mberi nenyaya loya. October 25. On October 25, I guess Saturday, then October 25, That's the deal. And 13 October. 13 October, anyway, 13 October, 13 November, and 13 December. Around those dates, tapet. Maracho ndoenda pano zvino. Pawaenda yako uchitengesera uyu. Kana waregera kunzipa installment yekutanga yedzi yese inobva yaita juu. Kana kuti kangodarika 13 October, 15 October kana akwana usina kunza $800 iyo ndakuda yese. Achata zvema installments. Vaviri vakatengeserwa. Vakatengeserwa mari. nguva yacho. Rini? Akatanga kubhadhara 2019 paazopedza 2020. Parogara ndipamba pate izvozvo. Hapasati papera. Pakavakwa chi? Pakaiswa box re 5 rooms pakasungidzwa 2 rooms nematafura. Mudzei zvanhamambo ngaabve ipapo. Mudzei zvanhamambo ibva ipapo. Apatengeswe vanhu vakatengeswa ipapo. Kaita mari yake ngaapiwe nemunhu akapa mari. Uye? Takatenga 700 2018. Pakadii panapa? Takaisawo cottage yavo 5. Ndopauri kugara? Anogara nevana. Upiwa mari yako nawo? Uyarapa mudzi kuti unoda mari yangu. Handikuona nyaya dzakuona kwazidzoka kuna mambo nyaya dzako dzine dzakatoka dzakapira asi unoba kudzoka dzoka dzasokupandukira. Handikuzvona. Unongochifuura kwangwara. Asi hapana ngwara kwaunongoita. Handimazwa achitaura mumwe kuti ndakautengesera pasingatengeswe. Handinomunzwa. Iye penyu panotengeswa, nomubvunze kuti ko pangu inini panotengeswa. Apindure tinzi kodandu. Dambudziko ranga randipinda. Unotengeswa here kana uri dambudziko? Kana uri dambudziko unotengeswa here? Ndaivaitaura chokwadi yawairugirira. But nenyaya yekuti unonyema. Ende zvamai ava unambovataura kwavatengesera. Zvazobuda nenyaya yekuti amai ava kudamba. Waona pafenzo. Epasa mukoma wako akauya amai ava vairamba daiva stage yawaenda. Usuya takakubvunza kuti kwakatengeswa here ukati hapana kutengeswa. Handina kubvunza here imatsvai. Handina kubvunza ndikati wakatengesera vanhu vanongati vari kuzasi apa nawo. Asi apa zvakuvataura. Asi nhasi uri kuuya nawo mudare. Wakavachira 1900. Asi ndakakubvunza tiri pamunda pacho. Pakataurwa nanamurape kuti wakatengesera vanhu 48. Nhasi unouri kuramba. Hauchauya nawo. Handiti uri kuona kuti wauya nevamwe. Ine mai here amaiguru. Imaiguru vachandisi. Pafuteta, futeti nenge yatoenda futeti ndokuramba ipapo. Apa zvakasi tichakwarwa tichikuona saizvi. Pafuteti. Wakataura nhamba yevanhu 5. Saka wave isisika. Avave chingati panhamba dzako. Handikuona kutonyemesa. Ungava vari kukamura. Saka zvataura namambo wazvinzwaka mwedzi mitatu ngowadzosera mari iyo nemwiri yamambo. Uri munhu ane musikanzwa patakambouya kune dara unotaura chokwadi.
munyepera mambo ikoko kwakashata ende kupara mhosva dya mari dzevanhu uchinyatsozvisisa zvako iwewe bvisa yako mombewo ndokuva 14 days iwe ndokuva 14 days wobvisa yenyu mombe mai handisi kudai urikachitemo pakadai apa asina mai amuone makaitazekuti pakaa tinotenda changamiri aiwa handisi kurapa baba chichemo chandoita ndechekuti inini ndirimiriri ndichatorosvidza kumuridzi wenyaya asi hasi kuramba kuita se chimira izvi nesimba mira izvi nesimba uyu mwana wayakurira wakura muno wakaberekera muno uri chizvarwa chemuno vabereki vako variko mai vakashaya ndapedza ngasingasaino zvandakaona mazinzo avapiwa zvitupa zvavakumakontakti evantu mumasainsi ngati 14 days mwedzi unochipera ngatipedze nyaya dzedu pamusoro yemambo ndoda kubvunza kuti mari yemombe yazvomari munoudzwa neofisi Mama kutenda mambo maida basa bategesi. How much